Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paZerare 263. Nhasi ndine vanoremekedzwa vachakukwazisai vega vobva vakuzivisai zita ravo. Taurai nemhuri yeZimbabwe. Makadii mhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Gogo Chiyera. Makadii zvenyu kumativi mana enyika. Ndinonzi Gogo Chiyera. Ndobva tataura. Right, mhuri yeZimbabwe nhasi ndina Gogo Chiyera. Vanoremekedzwa ndichavabvunza zvandichavabvunza ende vachataura zvakawanda maererano nenyaya ichavabvunza. Gogo, zvekubatsira makazvitanga sei? Zvekutanga kubatsira ini ndakazvitanga ndichiri mwana mudiki. Saka ndichiri mwana mudiki kudaro ndakazongoti nchikura nchibatsira vanhu. Saka zvaingoita kuuya mandiri. Ndazokura kudai ndakubatsira muzukuru wangu. Ndinobatsira matara akafanana nekucheka nyora, kukwesha nyora zvakare, mweya yemadzinza, vanhu vasingagarisana zvakanaka nevarume mudzimba, kubatanidza dzimba, kumwisa muteyo kune vaya vanoroyana mukati medzinza, vaya vanoroyana, vaya vaishaya muroyi, ndinomwisa muteyo, muroyi ozvimba ake dumbu, asina kuita nezvazvo hazvimbi dumbu anongorutsa. Ndo mishonga yandinayo. Nezvimwe zvinosanganisira nhova, vana vacheche, kubatsira vana vacheche, nekududzira hope. Zvese izvozvo ndinoita. Nezvimwe zvandisingakwanise kutsanangura pari zvino, ndinoita zvakawanda. Alright, Gogo, tiri ipapo. Zvenyu zvekubatsira vanhu zvakafanana here nevaya vane mweya wemanjuzu kana kuti njuzu? Ini zvangu zvakafanana nevanhu vane mweya wemanjuzu. Ndinoenda kumadziva. Ndichinouya nemishonga yekurapa mhuri yeZimbabwe nepasi rose. Aiwa kumadziva ndinoenda kumadziva. Ndinotokwira makomo, ndinopinda mumaninga, ndopinda mumapako, ndichita zvandichita mumasango, ndichiroteswa mishonga yekubatsira vanenge vatambudzika. Alright. Tomboti inini satirari ndine chikwereti ndine munhu ane chikwereti changu. Ndinoita sei kuti andipe nokuti mhuri yeZimbabwe vazukuru venyu vatambura nezvikwereti zviri muvanhu? Ini zvangu pazvikwereti kutaura chokwadi pamberi paMwari handishandise mishonga kuti mari dzevanhu dzidzoke. Fembo rangu ranenge ndinaro ndinokutsanangurira zvaunonoita naro. Rine simba randinotoziva kuti within 3 days or 1 day iroro uchitobva paminamato yanenda kuitira zvinhu zvako zvinenge zvichifamba, mari dzako dzidzoka. Aiwa basa iroro ndo randotonyatsogonesesa rekuti zvikwereti zvidzoke. Nemakambani akaparara evanhu ndinosimudza sekunge mabhazi. Ndokupa for example vane mabhazi, vane vakuru vemabhazi, vane magaraji akagara mabhazi ava hasi kushanda. Ndinokwanisa kuti zvinhu zvavo zvienderere mberi, zviwanike zvichisununguka, zvinhu zvavo zvichienda mberi. Mari dzavo dzavaikesha dzichierekana dzakudzoka semadzokera adzaiita pekutanga. Alright, tiri ipapo tambokurukura tisati tatanga vhidhiyo rino. Ndanzwa muchiti makatotanga muchinamata muchibatsira vanhu. Ndakatanga ndichinamata chechi yangu handichakwanisa kuitaura nezita. Ndaitonamata nabhishopu wangu zvakanaka. Tichiita zvataita zvakanaka. Ndiri kuchechi kumapfugamo ndaitobudirwa nengirosi yaAndiriya, girosi yehondo. Ndinobatsira vanhu vachiyambuka pazvinhu zvavo zvese. Zvaiyambuka, zvinhu zvaibuda zvakanaka. Ndakatanga ndiri kumapfugamo, ndobva ndazopedzisira ndakuchivanhu. Ndakatongouya zvega kuti ndimbomira zvemapfugamo, ndiite dare nambuya neHanda sekuru Kakuri, zvichienderera mberi. Alright, tiri ipapo Gogo munorombesa. Inini kunotonzi kuromba ndokutya. Andirombese. Ini ndakatongozvarwa namai vangu, ropa rangu rakaromba kare. Pakurapa vanhu andirombese. Izvo ndinoramba nada. Handikwanise kuti vanhu vauye kwandiri vachida kupiwa zvekuromba. Aiwa ndisati ndasvika ikoko. Asi kuromba kwangu ndakarombera panheko yangu nefembo rangu. Alright. Sorry mzukuru nyanyanyobvunzisisa. Aiwa bvunzisisa ko mzukuru. Ndodare racho. Ndauya kwamuri handisuda kuromba sezvo Gogo mati amurombese. Ndinongoda ngoita lucky, mari ngoputika ndite mari. Ndinazvo izvezvi ndakabva kushamba. Ndakasiya makorokoza, mari iri kuputika. Vari kutondifonera. Izvozvo ndinazvo zvisiri zvekurombera, zvekuvhura dare remari. Aiwa ndinogona. Ndatobva kushamba kumazowe vari kungofona kuti dzokai. Mari yaputika. Ndongosvika ndonoita zvandinoita pagomba. Ndosvika ndaeresa makorokoza. Vayera kudaro vandosara vachifona kuti aiwa zviri kuita kuno Gogo. Alright. Vari kutondida kuti ndidzoke.
Alright. Tine vanhu gogo rega nditaure tine matruck drivers akawanda. Vazhinji vacho vanourirwa nevakadzi kusanganisira siri matruck drivers. Kana uchida kuzvibata ndauya kwamuri gogo munondibatsira sei? Ndinokubatsira, ndine mushonga wandinawo Rukawo neunonamira. Kuti anobata mukadzi wake ipapo red handed vakatorara anamira wotofonera unzi aone zvaitika kunoko. Haiwa iwo ndinawo. Alright. Wokutobata vanhu ndinawo. Alright. Kana ukumurotesa murume zviri kuita mukadzi wake ndinawo. Ndinawo. Alright. Tiri ipapo gogo. Tine n'anga dzatinoona dzinoti pabiwa paya unozoona munhu akamomoterwa nenyuchi. Kunoku munoita sei munhu akaba? Arina basa here. Munhu akaba. Kunoku kuti munhu amomoterwa nenyuchi iye akaba. Abira munhu. Abira munhu. Munhu yeuya kwamuri kuti mubatsire abirwa zvinofamba sei? Abirwa achida kuti zvinhu zvake zvidzoke abate mbavha yake. Abate mbavha yake ndinoshandisa fembo rangu nemumwe mushonga wandinawo kuti abate mbavha yake ichitodzoka nezvinhu zveyaba. Alright. Mashoko ekugumisira muvhidhiyo rinoira mudosira muri yeZimbabwe ndeyekuti muri yeZimbabwe tisati tapedza this video namba dzagogo Chihera ndodziri kubuda apa dzayanzi gogo Chihera vabate ipapo 0781 8577 35 Alright. ne 0783 008893. Alright. Much love.